Right, let's talk about chamaku vangu zvavakaita nezuro pagara mumbaiwe lockdown concert. What is up, everybody? Welcome back to this channel, your favorite channel, your channel of choice. I am Kundai. If this is your first time to be here, don't forget to subscribe and also click the notifications bell icon so that you'll be notified every time we upload my videos. Right, we want to talk about Garambaiwe, but before we talk about that, let's talk about what happened kuna mukoma anonzi Great Man. Ndakaona isiri an article, like ndachingona ma-articles angasira kuti great men vakuita music vasiya music, so I tried to see what is really going on. Then ndobva ndazoona kuti post yanga ichitaura yacho ichinzi great men vasiya music yanga isingatauri kuti vasiya music. Anditika from the way andaona, it was like wanga achikonzera kuti I'm venturing into something else. Ndaona unotangawo business, and he started a business rakaita vendor, like he's a vendor selling. I think everybody knows kuti like for you to make money nowadays, you have to have something that you're selling. And the good thing is what he's selling, and I want to say it's one of those things essential services, essential products. And like kuti munhu wese anenge achitoda madomasi, munhu wese anenge achitoda zvinhu zvekubikisa pateni every day, fresh vegetables. And those things kune vanhu vanga vachitaura vanga vachisenga vanga vachinasa kuti zvinhu zvekuitwa zvacho zvinenge zvisiri right, kana kuti it's a bad thing kuti he started it. And then I was thinking about it, but why would people think kuti zvinhu zvekuitwa is a bad thing? Because I know some people who are actually making a lot of money machitengesa zvinhu zvakaita sema fresh vegetables, fresh this and that. Go and check Anana Kuda Musasiwa. You can go up Twitter, you can find him. He's doing that and he's making money. And he was saying he didn't start by just having a lot of orders, but akango tanga was shoma, and then he started going on. And also in a business, I don't think there's any problem with that, because we've seen people like Enzo Aisha anto any product anto nema products akanema services akatanga kuita, because I think kuti akatanga kuita inonzi sanitize and dishwash and all that stuff. He started doing that. So kutanga kwakazviita, it didn't mean kuti he's quitting music. And it's just a business, just like anyone else can do a side hustle, or even a real hustle, not just a side hustle. Because tikaiti side hustle is so Mkoma Great Man has started his own business. And also I saw him later on today, he was on live, and angatoita title yangakanzi Great Man in the studio, and the video yacho anga achitoridza music, achitoridza magitara, achitotsi, and anga achitobvunza kuti are you planning on giving us new music or a new album or something like that? And so I realized that no, zvachifungidzwa navanhu kuti Mr. Great Man vakuita music, vakuita something else. It's a good thing for Great Man to start his own business. I believe so. It's a good thing. Let me know what you think. Kuti vanofana nga vachita sei. But on a said note, Enzo Aisha anzi akabirwa. That was some days ago. I think, hey, that is not a good thing. You guys, kana paine vanhu vanoita zvinhu zvekubira vanhu, you are not doing anyone any justice. Because sokuti munhu anenge ashingirira, because from the way ndakanza painzi akatobirwa macases anga ari kuma 90 something cases. My products and services, including excluding zvimwe zvakaita sema raw materials nezvimwe zvakabiwa. It's not a good thing, and we just pray kuti Enzo Aisha finds a way of getting back to his feet, because obviously no matter how big a business is, ukaona ukabirwa unenge watoita loss. It's not a good thing. So ndonyaya yacho, just know kuti mukoma wangu anonzi Great Man havana kuti sei havana kuita music. From the way andaona, I don't know, I'm yet to find out from him, but from the way andaona, the man has not yet quit music. Right, so let's get into today's story. Nyaya iripo ndeyekuti pakarohwa yainziyo Garambaiwe lockdown show, lockdown concert, something like that. Yakaroverwa muHarare, and it was live, and there were many people watched that. I actually saw almost like ndichibatanza ma pages andakaona pana Zim Social yakaita time yakasvika kuma 7.7. I'm not sure kana yakazombosvika kuma 8 or 9, but ndakaona pa yakasvika kuma 7,700 people who were watching one pa live ipapo. And I can assure you those are big numbers. They are big, very big numbers pa Zim social media. And then I saw Panash TV yakambosvika time yakatosvika kuma 2,000. And so yakarohwa nezuro.
handisvika pakaita vanhu vakawanda akaiona, and as of now I believe it's now over 200,000 people who have watched that as of the time of this video handisvika, because obviously vanhu vanga vachizoonawo, vamwe vanga varara nezuro, vamwe havana kuziziva, vamwe vakaita se, vamwe vakaita se, so it was something else. So the whole concert was something else. It was a success, guys, I can tell you, because ndakaionawo inini. Pane mamwe anga achiitwa ndachizongonzwanzi akaitwa ndasingaoni, but yanezuro I managed to watch it. Ndakaona papa nana ngoma Abisha Pauma, vana ngoma Ndunge Youth, vana ngoma Ja Master, vana ngoma Tocky Vibes, vana ngoma Uncle Epatan. Yeah, tingati mkoma uncle, like mkoma sekuru. Uncle Epatan vanga varipo zvakare. Pakarohwa basa. Saka from the way ndakazotarisa waini, I don't know what you think. You can tell me kuti ndiona unofungidzira kuti akarova zvakanyanyisa on that concert, but ndakaona kuti mukoma anonzi Tocky Vibes, baba pakabatwa basa. And I can assure you, I started seeing some of the comments that are coming from people like anana vana mukoma wangu anonzi Plot Mark from Ear Ground. Ndatoona pane vamwe pavatomboposta, like vakatongoti chitongopera vakabva vatomboposta zvikanzi Tuku was right, vachireva kuti mukoma, vachireva kuti baba Tuku, handisika Oliver Mtukudzi was right, the legend himself. Because zvinonzi vakaendosa Tocky vakataura kuti the music industry in Zimbabwe tondovara vakomana, we are safe because tine munhu anonzi Tocky Vibes, and vakatomboita time yavakatomboema yese. So pane mumwe akazonyora chitanzi Tocky Vibes vanzi wadzanai makwedzi, akaisa angonyora Tocky Vibes vaisa moto vanyarara. Tinotenda Ishe, my top yachinja zvekare, Tocky ava mutop 3, kungoti vakawanda havateereri. Saka Tocky Vibes akaipa, guys, he is super talented. Aiwa chamakuvangu for sure. Zvanzi na DJ Everjoy, Tocky Vibes is the real deal. Boom bang. Shinso Man set the standard very nicely. This is Eve Blair. Composed and nicely delivered act. Then Tocky Vibes sealed it off on Passion Java Karambaive musical concert. So it was something else, Baba, and I think you're going to be seeing some of the videos of the performance yamukoma Tocky. Pane pamakarowa music and pane pakamborwa rimwe rhythm, so handizii angoti rinonzani, but rakamborowa madays aya akamborowa zimdanzo aya patakatanga kunzwa zimdanzo. Baba vakarova masongs ameti mangani vachingorova ne1 rhythm iroro vachirova vachienda, and vakazorova song yainonzi Tocky pazvinenge zvanaka usandikanganwe. Baba handikunyepere, vakazida time yavakazopfugama. So ndakaona macomments evanhu vakatanga kutaura nezvanamai vavo, vakutanga kuti I miss you mamoyo, I miss you maduve, ndinokusuwai amai vangu. Most people got emotional at that time. Hatidi kunyepera, mukoma Tocky Vibes vari something else, vatori something else, like I don't know what you can say. But if you watched it, please let me know what you think about the performance yakaitwa namukoma Tocky Vibes. Hanzi ndo vakangosvika vachitobva vatozongopedza masports, and I believe it was the last, yeah, it was actually the last one. Shinso Man vanga varipo vakabata zvakare, havana mubvira vambodisappointa. And also what I can just say is the whole concert was something else. You can tell me what you think, but from the way ndakaona, I think that concert was a success. Pakarowa basa. So let me know what you think, and I'll see you in the next video.